Okay, mudhara. Mbona ukukwenda nje? Wewe, ameona kune corona wakangirina. Aditi. Utize? Aiwa, apa zokubhoya kudya sawa nomasi nesauti kudazi kwakanaka. Wangu. Wase vana vasikumbuya kumaisa lesson mazuva ndingokuna makachila kana panza apenda. Stress dzega kuona Intaka. Hapana chakaoma sekuita teacher kuZimbabwe. Teacher. Unenge une stress katu kuti unongochifunga kuti uri kuchikoro unodza vana kuti education is the key to success. Ya. Kana wakumba madam vari kuda madzinzini unenge usina chekubata waona. Ndopa unotoona kuti dai ndakaita hangu mudhume enyika pamwe ndaibambeu zvanga zviri nani. Ndara. Ekanyanya namusore ndake. Wawenda? Ngazvibadina amuta zvina ameta kunotaura ndara boinda. Auiziye Zimbabwe. Kana tapakura mo subscribe. Geto boys visual zvasvindu. Geto boys visual zvasvindu. Majokes avo kuti pwe nyaya dzinodzidzisa dziriti. Majokes avo kuti pwe mamovie anodzidzisa ariti.